Vakanzwa kurira kwepfuti vakanyarara ndokutarisana. Vachibva vanzwa pfuti iya ichirira kepiri. Gare gare vakanzwa mota yaisimuka zvine simba, mavhiri ayo achiita ruzha paikoshera patara. Mike akabvaziva kuti paisimuka motokari iyi ndipo pakanga parira pfuti. Akambotya kuenda panzvimbo iyi asi akazomanya nokuti aiva mupurisa. Akati achisvika paya ndokuona pane murume akanga akarara pasi aitaura somunhu aivhumuka. Paakasvika Mike akanzi nomurume uya, ndabirwa, ndapfurwa, ndava kufa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, muchiri kurimemba here rovambira tangoti timbodzokera kuma old memories timboverenga manovels. Vasati vasvika pakuitika kwechiitiko ichi, regai titangire pazvakatangira chitsauko 1. Nhasi ndichadya zvinonaka, akadaro Mike kunaka, achitsvaga rekodhi yaida kuridza inonakidza. Akanga agere pachigaro akatarisana neredhiyo yake. Rudo akambomira kutarira bhuku raakanga akabata raiva nomufananidzo muhombe womunhukadzi wechirungu akanga akazviyanika pazuva akazvambarara mujecha abva mukutuhwina. Uchikadya zvinonaka nhasi? Sei wadaro? Handiti wauya mumba mangu nhasi unofunga kuti ndingaita basa rokubatana nemapoto nemapani iwe uripo. Uchatokanga ndinzwewo zvaunobika. Hai, bvapo Mike. Une chokwadi kuti unganditi ndibike sadza ini ndiri nemwene wako? Paunouya kumba kwangu ndinombokubikisa sadza here? Handiti ndinotoshaya pokubata ndichirovana nemapoto. Mike akaseka ndokuti, wakambondibikira sadza kumba kwako iwe? Handiti iti chete nebhotoro riya randakanwa musuya. Saka unoreva kuti chipote tichiti anenge afambira mumwe ndiye ubikirwa here? Asi hauoni kuti hazviiti kuti ini ndibike iwe wakagara? Tadii tati anenge afambira mumwe ndiye anobika, ini ndikazouya kumba kwako ndini ndinobika. Vakaseka zvavo. Rudo ndokuti, unorevesa here Mike? Unondiziva kuti ndinobatisa zvese zvaunotaura, ko ukazoramba kubika wauya kumba kwangu ndinokuitawo sei? Ndikaramba unondirova kana kundirambidza kuuya kumba kwako zvachose. Handingambodaro wena Mike. Dai watoti zvako ukaramba unondiripa mari ndaitokunzwa. Kana uchiti zvokubikirana sadza izvi zvinotirambanisa, zviri nani kurega kudya sadza racho kana tiri tese mumba. Zvisinei kuti ndekuno kwako here kana kuti kwangu. Saka tongoti anenge afambira mumwe anobikirwa. Akabva apedza kutaura achiseka. Mike akati, ini handirambi kubika, asi kana ndabika usataure zvakawanda nokuti handigoni kubika. Ukasarutsa wakasimba. Rekodhi yaaitsvaka akaiwana ndokuiridza. Bika hako hazvina mhosva, ndinosotana nazvo mudumbu imomo, zvinosotana mazvinenge zvapinda. Mike kunaka naRudo vakanga vodanana zvaipisa moto. Kwakanga kwapera masvondo 3 kubva musi wasungwa Morgan Vinyu. Musoro waRudo wakanga wabviswa misono yaakasonwa paronda raakarohwa nezisimbi rekubooresa mapepa apo Morgan akanga aronga zvokutiza. Asi kunyange zvazvo akanga abviswa misono iyi, musoro wake waiti ukada kutema waiita souchatsemuka. Uyu wakanga uri musi wechishanu. Mike akanga asingashandi zuva iri, nokudaro akatora mudiwa wake ndokuenda naye kumba kwake kudzimba dzemipanda 3 dziri padyo nebhawa rinomukurumbira remupedzanyota murimuka. Rudo akanga asati ambosvika pamba paMike kubva kudanana kwavo. Musi uyu waiva wokutanga kupinda mumba umu. Ichokwadi chaitaurwa naMike kuti akanga asingagoni kubika. Mazuva akawanda aenda kundodya kudhorobha kana mumahotera omurimuka. Kana zvanetsa, waimuwana atenga bhotoro rechinwiwa nemiti pie ari muTeraudye Eating House. Kwabva kwava kudya kwake kwomusi iwoyo. Izvi zvaiita kuti ave nomuviri mutete wakaomarara. Ndabvuma Mike kuti kubika ugoni zvachose. So muto kubva waita mvura zvayo kudai so. Iyo nyama yacho haina kana kumboibva kana kukangwa, haina. Sadza racho rinenge radirwa mvura. Imbodza chaiyo iyi. Iwe idya unyerere chete iwe. Ndakuyambira kare kuti kubika kwangu ndekwekukanyanisa. Handidye zvakadai ini. Handei tinodya kuGrand Hotel kana kuSpecs mudhorobha.
Chinzo zvawo kutaura. Handiti tavimbisana kuti tikapinda muno hatibudi tichiridza zvedu marekodzi takagara. Handiti wabvuma kuti unozoenda kumba kwako mangwana. Ndiregei Mike, ndabvuma yene. Kumba kwangu kukabiwa unoita sei? Zvakare ndakakuudza kuti ndinotya kurohwa nevasikana vako vakaita fararira nerimuka yose yese mazvozve. Iwe ndiwe wandimanikidza kuti ndisvike kuno ndisingadi. Asi iwe Rudo unondishamisa kwazvo. Unondudza kuti hauna mukomana kunze kwangu, asi handioni kuti unondida nomwoyo wako wese. Unoita semunhu asinganyatsoziva zvahari. Chiiko chinokunetsa naiwe? Iko zvino wava kutaura nezvevasikana vangu. Vapi kuvasikana vacho? Vapi? Ko ivo vese vaya vaunongoti ukati tifambewo nemunhu wonzwa nzira yese kuchingonzi kunaka. Unoti vanhu vangangoshedzera munhu wavasingazivi. Chasara kurohwa chete nezvisikana zvako zvisina nekumeso kwese. Alright, ndiudze kuti sei iwe usingadi tiroorane? Mike akabvunza. Iwe Mike unotaurisa iwe, unoda here kuenda kudhorobha kana kuti kwete? Kana usingadi tinoenda kumba kwangu tonodya ikoko. So munhu akanga akasununguka zuva rese iri, Mike akaona kuti vaikwanisa kuenda kudhorobha. Akanga ari manheru, vanhu richingova besanwa. Vakandenderedzana vachienda kuManjoro Hotel kundomirira tekisi yaizovatakura kuenda kudhorobha. Asi chaizvo Mike, uri kushandira ngozi here? Ko zvaita sei? Une chokwadi kuti pazera rako iri wabva watadza kutengawo motokari zvinoitwa nevamwe vezera rako? Ini dai ndiri murume handaisvika pazera rako ndisina mota. Ndaitombotengawo zvangu kaya chero iko kanonzi kamini. Tuya tudiki twaunopinda wakatonjomara. Iwe unoti motokari inotengwa nemabhatanisi kai? Unofunga kuti ukada mota unodambura mabhatanisi pahembe woenda kugaraji woti ndoda mota iyo? Zvakare kunyange ndikawana mari iko zvino handitengi mota. Handiti wapinda mumba mangu ndine zvizhinji, actually zvinhu zviviri zvandiri kuda pamwoyo pangu. Ndinoda TV nefiriji. Ukaona ndatenga izvozvo ziva kuti ndanaka. Zvinhu zvauri kutaura izvo Mike zvinoda munhu ane mhuri. Ndiudze kuti imo mufiriji macho unomuisa iko munhu asikagone kubika sewe so. Iyo TV yacho inoonekwa nani nebasa renyu rechipurisa iri? Asi ndiudze, basa iri wakaridirei mwana mudiki anenge iwe? Mike akatora mafemo ndokuti, Rudo, hakuna rimwe basa randakada kunze kweriri rechipurisa. Ndichafa ndiri mupurisa. Rega ndikuudze zvakaitika kuti ndizove mupurisa. Baba vangu vaiita basa rokutengesa chingwa kumapuraza nebhasikoro. Iri ndiro raiva basa ravo kwemakore akawanda kubva ndiri mudiki. Kuti tidzidze vaishanda basa iroro. Makore ose avaishanda hapana tsaona yavakambosangana nayo. Rimwe zuva amai vangu vakawana kuti nguva dzavaiwanzosvika pamba dzakanga dzadarika. Vakatanga kutambudzika. Ini ndaive mudiki hangu, asi nazvino ndinorangarira kutambudzika kwakaita mai vangu nepfungwa. Vaita se vaiziva chakanga chaitika kuna baba vangu. Takasvika pakurara vasati vauya. Vakoma vangu vaviri vakamutswa rungwanani kuti vatevere baba mumapurazi mavaitengesa chingwa. Vasati vasimuka kubva pamba, takaona mapurisa achisvika. Vachingobvunza kuti ndipo paigara Vakunaka, amai vangu vakabva varidza mhere. Tose takabva taziva kuti pane zvakanga zvaitika kuna baba vangu. Chii chakanga chaitika naye Mike? Rudo akabvunza achiratidza kushamiswa nokusuruvara nenyaya iyi. Baba vakawanikwa vakafa, vatemwa musoro wese. Bhasikoro nechingwa hazvina kuwanikwa. Kubva zuva iri ndakatanga kuvenga matsotsi. Ruvengo rwandiri kutaura Rudo haruzi ruvengo ruya rwaunonzwa ruchikubaya ruchipfuura. Kwete, kuvenga kwandinoita matsotsi kubva zuva iroro kwakabva kwapinda muropa rangu ndokuita midzi zvokuti ndakabva ndaona kuti tsotsi rese rinofanira kuparadzwa. Ndinoyeuka ndichibata matsotsi ndichirova ndisati ndava mupurisa. Rimwe zuva usiku, pakati pousiku chaipo, takanzwa vanhu vaishedzera kuti mbavhayo, batai mbavhayo.
Hasha dzakandigara zvokuti ndakanzwa muviri wangu kubvunda, nokuti pese pandainge ndonzwa inzwi rokuti mbavha, ndaibva ndafunga kuti ndiye akaponda baba vangu. Ndakabuda mumba ndokutanga kumhanya ndichienda kwakanga kuchibva mazwi aya, vanhu vachishedzera. Ndakaona vanhu vaimhanyisa munhu aive mberi kwavo vachiuya kwandiri, ndikati ndodya hangu nyama yangu. Ipapo rute rwakambodonha. Apa Mike aida kumbosekesa Rudo, uyo akanga akati zii achiteerera. Vakanga vakagumbatirana vachifamba zvavo. Mumwe wevanhu vaimhanyisa tsotsi iri akandiona akandiyambira achishedzera, "Chenjera, ane banga!" Zvino wakaita sei naye Mike? Hauchinzwa? Handina kumbozviisa mupfungwa zviya zvebanga rake. Akasvika pedyo neni ndoda kundiona achibva amira achivheyesa banga rake mberi kwangu. Ndaingona kuti vai. Takatanga kuteyana sembada mbiri dziri kurwa, imwe ichitsvaga mukana wokutsvetukira imwe. Ipapo bvudzi rakanga ranyanduka. Chandaingwarira ndechokuti ndisamupe mukana wokuti pakuteyana kwataita uku ini ndopedzisira ndapagotsi vaya vaimumhanyisa. Iye ndizvo zvaivavarira, nokuti ndikadzamara ndapagotsi kune vaimhanyisa awana mukana wokutiza. Paakaona kuti zvinhu zvaipa vanhu vave pedyo, ndipo zvino paakaedza kundibaya nebanga. Dai ndisina kukasika kubata ruoko rwakanga rwakabata banga, dai kutaura kuno ndisipo panyika pano, nokuti akanga karinangisa pamwoyo chaipo. Pandakamubata ruoko ndipo patakadonha achibva andigara matunduru. Chakamupa simba kunyanya vanhu vakanga vosvika pedo. Akaona kuti akatadza kutiza kubva pandiri pake panenge pamuperera. Banga ndakanga ndorinzwa richiguma huro yangu. Ndakasadharara, ndakangobata ruoko rwake, ndakashandisa simba rangu rose ndokukwanisa kumuminyura ruoko. Banga ndokunodonhera pakadaro apo, ndichibva ndamutendeutsa ndichimugarawo matunduru. Ndakasairira banga negumbo nekuti anga orisveirira neruoko pandakanga ndichimudzipa. Vanhu vakasvika, munhu ave kukuma semombe, ndichimusakadza kumeso nezvibhakera. Zvose izvi zvakaitika nenguva pfupi kwazvo. Vamwe vakabva vatanga kumurovawo. Ini ndakanga ndotoda zvokuuraya chaizvo. Ndakatozobatwa namadzikoma angu akanga atevera. Vanhu pamwe nemapurisa vakandirumbidza zvikuru neumhare hwandakaratidza. Ndipo pandakazoti ini no, zviri nani kuti ndipinde basa rechipurisa ndichinyatsovarakasha. Matsotsi aya anoda kugara akapfuvisa vanhu vaMwari. Zvino gore racho iroro zvakabva zvangovaperera. Inga vanhu makatadzirwa zvikuru nevanhu vakauraya baba venyu, moti kufirwa nembereke kunorwadza naye Mike. Mike akashamiswa achiona matekisi pamanjoro achiita zvokurwirwa nevanhu vaida kukwira. Aikazve kokuneiko iko kutauni vanhu vabva vaita chipatapata kudaro, matekisi onetsa semabhazi, kuzvaita sei? Kwausi kuziva here kuti kuGrand kune bendi here naye Mike? Unobva waita seusingagari muno muri muka. Hapana chandiri kumboziva ini, izvo zviri maroka. Ibendi ripi riri kuridza kuGrand naye Mike? Unondudza kuti maposters ere muno muri muka nemutauni hausi kuvaona? Ini wati ndinomboverenga maposta erini, ndinowaona asi ndinongovapfuura. Tekisi dzakanetsa zvachose. Rudo ndokuti, handiti dai une motokari tatoveko kare, kuomera ndiko kunokunetsa mani. Kuomera here naye Rudo? Kushaya veduwe. Wona uyo Roderick haasi kuenda kutauni here zvaari kurivhesa mota yake. Rega ndione. Mike akabva amisa Roderick ndokubva vaita mhanza nokuti aienda kudhorobha. Vasvika paGrand Hotel mudhorobha, vakaona pasingashedzwi anonzwa. Pakanga pakazara vanhu nemotokari zvokuti waibva waziva kuti pakanga pane bendi raifarirwa kwazvo nevagari vemukadoma. Mike naRudo vakapinda muGrand ndokutenga zvavaida kudya. Vakazopinda muhoro, vapedza kudya ndokuwana musina chakanaka.
Vakomana vaikwenya waya zvainwisa mvura ivavo vakanga vaine zvisikana zvaidzvinyingidza zviuno zvokuti kuona murume aitamba panguva iyi akanga akadhakwa. Wese murume akanga asati adhakwa waimuona akati udzvu maziso pazviuno zvezvisikana izvi achizeyesa musoro souchapunzikira pasi kuri kuyeva. Vamwe vaipedzisira vatsunywa nzeve nezvimvana zvavo zvava kutya kutorerwa varume nevasikana vebhendi. Usiku uhu Mike naRudo vakanakidzwa vakazvirega. Ndizvo zvinoitwa Mike izvi, kumbopota uchiwana zuva raunonakidzwa muupenyu. Zvino ukada kuti haufariri kupinda mumabhendi, unongoda bhora chete, unoti ndiko kugona here ikoko? Chitsva chiri murutsoka. Handiti waona kuti nyangwe zvako uine marekodzi kumba hazvifanani nekuona varidzi vachiridza marekodzi aya? Kana uchiridza marekodzi ako kumba, unovaona here vasikana ava vauri kubudira rute wakatarisa? Asi chokwadi zvako Rudo, vanhu vaanoridza magitari vakasimba zvachose zvakova kutoedza vachiridza. Naiwe wati havaneti here? Tadi tambobuda panze tamborohwa nemhepo. Mike paakangodaro akaita seaudza varidzi vemagitari kuti vambozororawo, nokuti mutungamiriri wavo akabva azivisa vanhu kuti vaida kumbozorora kwakanguva vozorusumudzira pava paya. Vanhu vazhinji vakabuda panze kumbondorohwa nekamhepo kamangwanani sezvo kunze kwakanga kwava pedyo nokuti kuchiedza. Kwakanga kwasara maawa 3 bedzi. Mike naRudo vakatenderedzana vachitarisa mbatya mumawindo. Vakanga vakakochekerana. Vakazondogara pane vheranda rechimwe chitoro vachikurukura. Pakarepo vakanzwa kurira kwepfuti. Vakanyarara ndokutarisana. Vachibva vanzwa pfuti iya ichirira kepiri. Gare gare vakanzwa motokari yaisimuka zvinesimba, mavhiri ayo achiita rusha paikweshera patara. Mike akabva aziva kuti paisimuka motokari iyi ndipo pakanga parira pfuti. Akambotya kuenda panzvimbo iyi, asi nokuti aiva mupurisa aida kuratidza Rudo kuti akanga asiri gwara, akamhanya kuenda kwakanga kwabva motokari iyi. Chimwe chakamupa simba ndechekuti aida kuratidza kugona basa. Motokari iyi yakanga yasumuka kubva pagaraji paitengeswa petoro. Murume aishandapo akanga akazvambarara pasi aine ropa pachipfuva. Murume uyu akanga otaura somunhu aivhumuka pakasvika Mike. Ndabirwa, ndapfurwa, ndava kufa. Nyararai baba, hamufi. Mazvinzwa here? Regai ndisheedza ambulance ikutakurei, hamufi. Mazvinzwa ka? Mike akamhanya muhofisi pagaraji apa ndokusimudza runhare. Achirisimudza kudaro akabvaona tambo yorunhare urwu yakanga yadamburwa. Saka aikwanisa kuridza runhare kuchipatara kuti ambulensi iuye kana kumapurisa. Vanhu vaya vakanga vabuda muGrand vakabva vatanga kuungana, asi havana kunyanyowanda zvavo. Mike akataura kuna Rudo achiti, Rudo, chengeta baba ava, ini ndichambomhanya kuGrand kunoridza runhare kuchipatara nekumapurisa. Kana kuna vanhu vaivepo akati, pano paitika tsaona, ini ndiri mupurisa, saka ndinokumbira kuti musabata chinhu pano, nokuti munozopinda mupfumvu mukawanikwa mafingerprints enyu akabata anything. Dai muchida kuti zviite nyore, mabva zvenyu. Kana pane munhu anogona kuita first aid, ndiye watiri kukumbira kuti ambofanobatsira baba ava vasarasikirwa neropa rakawanda. Akabva amhanya kuGrand. Akandorova runhare ndokudzokera panzvimbo iyi. Vanhu vakanga vamboungana, asi vakatoona kuti nyaya yataurwa yemafingerprints inovatyisa, vakabva vangodzokera kuGrand kunoshambadza zvavakanga vaona. Rudo akanga atsemura hembe yababa ava ndokuedza nepaigona napo kuti adzivirire kubuda kweropa rakawanda. Mike akatanga kutenderera panzvimbo iyi, kunyange zvazvo akanga asingazivi chaaitsvaka. Paakanga apinda muhofisi achida kuridza runhare, haana kucherechedza windo rakanga rakapwanyika. Paakariona akabva aenda pawindo iri. Akatarira mberi nepakanga pakapwanyika, ndokuona kumadziro nechomukati kuine buri rebara.
Akapinda muhofisi umu. Apa ndipo paakawana chikwama pasi akachinhonga ndokuchizarura. Makanga muine pondo yebepa nerimwe bepa. Akabhedhenura bepa iri ndokurava mavara akanga akanyorwapo. Pride Farm, Box 416, Mangura. Nechapazasi pekero iyi pakanga pakanyorwa mavara mahombe kuti Rovambira. Akaisa chikwama muhomwe ndokutanga kutsvaga bara. Akafukunura buri riya raiva kumadziro. Bara iri rakanga risina kuenda kure. Akaritora ndokuritarira. Mike, uya kuno. Baba ava vaakuzwa chando, ndoitawo sei? Mike akaisa bara riya muhomwe. Paakangobuda muhofisi umu, akaona shangu yechikadzi yegogo yakanga iri pasi pechigaro. Akaitora ndokutanga kuinan'anidza. Yairatidza kuti yakanga iri itsva. Akatsvaga imwe yacho ndokuishaya. Konhai Mike, uri kuiteiko imomo? Rudo akashedzera. Panguva iyi Muchemwa akabva asvika. Sergeant Motsi vakanga vasheedzwa kuHarare uko vaindoita svondo vari. Saka Muchemwa ndiye akanga asara achibatsirana naMike kuita basa sokutaura kwavo Sergeant Motsi. Muchemwa achisvika, amburenzi yakabva yasvikawo. Mike akatsanangura kuna Muchemwa zvakanga zvaitika. Saka ndinovimba kuti bara rekutanga ndiro iri ranopinda nepawindo. Rechipiri ndiro razorova baba ava pachipfuva. Muchemwa akatora bara riya ndokuritarira achibva ariisa muhomwe. Mike akati, ndawana chikwama ichi muhofisi imomo. Zvino handizivi kuti ndechemurume apfurwa here uyu kana kuti chadonhedzwa nembavha. Ndawanazve shangu iyi muhofisi imomo. Ndatsvaga imwe ndokuishaya. Akatambidza chikwama chiya kuna Muchemwa. Muchemwa akatora bepa achisiya pondo makare ndokurava zvakanga zvakanyorwapo. Mapenzi vana, kubva kuMhangura kuya kuzoita utsotsi hwavo munomu. Saka vanoreva kuti mapurisa emuno takapusanai tichavapfidzisa. Saka zita iri rakunzi Rovambira iri ndiro zita remunhu wacho. Handiti? Mike akati, asi hamuoni kuti dai raiva zita romunhu airinyora pamusoro pekero kwete pazasi. Muchemwa akataura achirava bepa riya. Munhu uyu akanyora kero yake. Ndokuona kuti akanganwa kunyora zita rake. Ndokurinyora pazasi apo. Muchemwa akaona kuti vakanga votodzungaira musoro kare nenyaya iyi nokuti zvose zvavaiita izvi vaifanira kuzviita vakatsiga vari muofisi. Ngatichiendai kukamba tinoona zvatingaita. Zvapasina mari yawanikwa pamunhu uyu zvinoreva kuti abirwa mari yase. Tinofanira kuzivisa mapurisa emuChegutu neekuMhangura kuti vagarire motokari dzinenge dzichipinda mumatunhu aya. Vakapinda mumotokari ndokunanga ukamba. Mike haana kusiya Rudo. Kana iye Rudo haana kuda kusiyiwawo oga. Nokudaro vakaenda vose. Vari mumotokari umu vaviri ava vakaona kuti vakanga vatotarisana nebasa rokuti vaifanira kuriita nomazvo. Zvaizoyemurwa naSergeant Motsi kana vachinge vadzoka kubva kuHarare, kwavakanga vaenda kundodzidziswa maererano nebasa ravo. Apa ndipo pavaifanira kuratidza kuti kunyange vasina Sergeant wavo vaikwanisa kutina basa. Uyu Mike akafunga kurumbidzwa kwaakaitwa panyaya yaMorgan Vinyu ndokubvaona kuti dai aikwanisa kuratidza ungwaru zvakare panyaya iyi aizowana nyembe. Vasvika pakamba, Rudo akaburuka ndokunanga kumba kwake. Rufaro rwavo rwakanga rwadimburwa panzira nembavha dzakanga dzaba mari pagaraji. Akarwadziwa mumwoyo asi akazvifadza nerokuti mazuva haanaki ose. Muchemwa naMike vakapinda muhofisi kuti vandozeya nyaya iyi vachizivisa mapurisa eChegutu neeMhangura nezvechiitiko ichi. Thank you guys for staying this far. Ndokupera kwechapter 1. Tichakupai chapter 2 tichaverenga bhuku redu kusvika ranopera. Kune avo vane vana vari kuverenga mabhuku aya, mungovaudza kuti vapote vachicheka kana tangokanda 1 or 2 of our episodes. Thank you so much for watching and do leave your comments on what you think. Tamboti dzimwe nguva vana Ketina vanenge varamba vongotukana nezvimwe zvinenge zvichingoitika mumastreets. Pamwe pacho panoda kuti umbogara zvako wakateerera something chinodetoxa nekuti dzinonzi hlamba dzacho dzinenge dzanyanya kutukana neruvengo rwanyanya.
tiri kumboti regai timbotora mafemo.